kushandiswa in the whole world. There are two types, about two classes of voucher. Yekutanga with what we call my old world vouchers. Then you have my is just for you to know. And old, never new. My old, what no one said to Africa, no. And then my new world, what no one also Asia, North America, South America. But among these bills, she is a daily right. Start across Africa, and at school, but across Africa, from Cape to Cairo, and it was shown Masters put Magora about 75 to 95%. I just say at here, and that was 2016. So across the whole world, Cinema Gora and 23 in the whole world. And then in Africa, we have 11 vouchers. In the whole world, 23. In Africa, we have 11. Then, coming down to Zimbabwe, nothing what's in that. Zimbabwe. So these are the 11 which are found in Africa, across Africa. Egyptian, wooded, white-headed, white-beak, cape, bearded, palm, pupil, lappet, and snarius. Don't live in as one across Africa. Then coming down to Zimbabwe, Droma Buratimwana, white-beak, lappet, white-headed, wooded, palm, and snake pouch. Panyaya yemavouchers pakudzidza kwataita ndofunga tiri kuona kuti inyaya iri kunetsa iri kutofamba kwakawanda. Ndafara zvikuru kuti pane vemutemo varipo. Ndofunga pane nyaya yemusoro yemagora iri kungotaurika kuti vakazoenda kuMozambique vakanotora misoro yemagora. I hope nganga dzese dzekuno paMutare since pari padhuze apa ndofunga hamusi kukrosa kuenda kunotora misoro yemagora ndikira pane mudzimi yenyu nekuti zvekuti misoro yemagora. Nekuti tikatarisa pane vanhu vazhinji vari kuita zvemisoro yemagora kunge ma-traditional healers nema-faith healers vanogona kuita zvekufembera sezvangaishaurwa naMukomadirwe kuti pane zvinhu zvavakaona vanhu pavakaita study kuti ndofunga vakashandisa misoro yemagora panyaya yekuti kuona panyaya yekuti hosi nyangwe ikachengeta papi ikaviga zvinhu zvayo zvinoita gondoriari yanditi inotoziva kuti ndakarongedza pakati chete. Saka ifaindi kuti vanhu vari kuita zvemishonga yemagora zvekuita kushandisa mishonga yemisoro yemagora vanogona kufembera zvekuti vanokudza everything zviri mumusha menyu mamiriro azvakaita nditi but akanopa kuchinoti chinobatsira ende munhu vana chiremba tiri kukurudzirana kuti ngatirege kuwasta time yemunhu munenge maona kuti munhu yanemari time yemunhu inopera munhu achimbobvisa mari ikoko achimbobvisa mari ikoko isusu tinokurudzirana kuti ngatirefererane vanhu. Anditika besides mishonga yemagora tine zvimwe zvinhu zvatinogona kushandisa zvisiri mishonga yemagora. Handizivi kuti magora kuti pachivanhu matare kana kuti kuchipostori zvinotouya here pamweya kana kuti zvinotouya pamudzimu kuti shandisa magora. Ndingati nauripo ndekuti pane mudzimu nemashavi zvinhu zvakasiyana. Saka kumudzimu yedu isusu zvese zvana maziso ebhora zvanani zvazviko mashavi akuitwa nemaindividuals kutsvaga kopfuma nekurarama of which hatidi kunenera kuti midzimu yedu inotiudza kuti enda unotora ziso regora izvozvo hazviko. Ngati muchidimu kurapa umu madzishiremba vakati siyanei. Vamwe vachona varimo madzishiremba vakutoita zvekunorumbera vosiya mudzimu wavo wedzinza wakanga uri paari uchibata basa rake. Saka ndivo vamwe vanozonoyambuka vachienda nzvimbo dzakafanana Mozambique, down there Gorongosa vosvika unopuhwa zvinhu zvakafanana izvozvo zvefembera. Asi kuti tizokwanisa kunyasa kuziva kuti sekuru wao ndevefembera toita tombonzwa nenhoroondo zvinenge zviri kuitika papi ipapo. Kasi madzishiremba mazhinji ari kuno zvemagora izvi vashoma.
ndinoona sokuti zvazvinoita ndezvekuti hazviuyi pamasha edu kana pamudzimu yedu mabudiro azvo, asi nyaya yekuda mbiri yandisati ndasvika. Nyaya yekuda mbiri inoita kuti munhu abate nezvisiri zvezera rake nezvisiri izvo, kwete kuti mudzimu negirozi kana kuti pane mutumwa unonzi tsvagagora, kwete. Asi nyaya yekuda mbiri neukuru ndo zvinoita kuti munhu asvike pakubata izvozvo. tiri babavo futi tichitora musoro uri pachezvawo, handifungi kuti musoro ungashanda kuti munhu aone pa chinozonga chaakushanda mishonga inobatanidzwa. Saka pamwe pacho kushandise misoro yemagora inoyo tiri kutozvishaishira pakuti mudzimu wako upereke zvimwe zvinhu zvisiripoba pauri, ngekuti mudzimu unokurotese mishonga. Saka isi zviri nane kuti tishandise mishonga iyoyo tisikazivi koparadze misoro yeshiriba, ngekuti musoro uri pache zvawo kundotore musoro kutemera kana kuti whatever hazvishandi. Chinoshanda miti, mishonga ndiyo tinokuziva kuti ngaishande iyoyo tiregere shiri dzichirarama. ndakamira kwana madzibaba vangu vatongonzwara kuti paita mbiridziro yemagora. Hakuna chiprofiti chaicho cheferere gemu chaicho achiprofiti nhamba dzechitupa dzemunhu. Chiprofiti cheferere gemu chaicho achiprofiti zvekudumbu remunhu. Chiprofiti chaicho chemweya mutsvene chinouya wozadzwa nemweya mutsvene wotaura dare chimiro charakadini charakaita chinodare. Kana chitara dare kureva kuti kana sekuru vakabva pamushava vatsanangura zvavatsanangura ndinoyese mutsinhiri, nekuti zvinhu zvatiri kutaura zvise zviri mumhepo, saka zvinofanira kutsinhana kudai. But kana zvava zvemusoro wegora zvine kakuraudzira kazvinenge zvakadini zvane tumazita zita, iwe ndiwe John, iwe ndiwe Lisa, unodana futi naMatthew. Maferere gemu chaikomba Uda kutowedzera pari kutsanangurwa namadzibaba zveshuwa kumweya mutsvene ndakaberekwa kunana madzimai. Zvechokwadi zviri kutsanangurwa zvekuti hanzi kune vamwe vanozoita zvekutaura nhamba dzechitupa. Unokwanisa kutaura nhamba dzechitupa, asi kana ndichinge ndauya ndine dambudziko rangu remudumbu haakwanisi kuti azondirapa dambudziko remudumbu rechipera, asi nhamba dzangu dzechitupa wataura nechandakadya manheru nezita rangu unokwanisa kuzvitaura. Saka zvakadaro izvozvo ndo vanhu vakutotsvaga mbiri nekutsvaga mari, nekuda kwekuti uchipinda padhoa wobva Susan ndiweka iwewe wakanga waine dambudziko remudumbu nezuro, kana iwewe echida kuzotsanangura zvimwe zvakawanda kumberi kwako hauchatotyi, ende unonge watoti ndatopona nekuda kwekuti watanga kutobatwa uri padhoa. Saka vanhu vaya vanotsvaga mbiri nemutoo wekushandisa musoro wegora. inotoitawo sei ndakutozopa futi kwemurimi kuti utibatsirwe zvizvo zvezvo kuti iwo mbiri wawo wari kudaro wawo unotaura nhamba dzacho dzotaura chiribatsira hapana. Saka musoro wemagora iyoyo zvatotineswa. Panyaya yemusoro wemagora zvese nezvekutaura nditikuona problemu hombe yatinayo ndeyekuti pane mudzimu chinhu chiri chega chinofanirwa kubuda chotungamira munhu akaite basa. Kana zvazvemusoro wemagora izvi zvaakusaidire reushaka kwakunoromba. Saka munhu akanga akuita zvemusoro wemagora asisi mudzimu akunotsvaga zvakafana vari kuita zvemanjuzi mazuva ananenge achinesa raisi nemvura achiita sei. But kana wabata zvisingabvumi nemudzimu wako zvese zvinofana. Saka ndopamunozoonona munhu akunori akunoromba because mudzimu kwawakabuda ukauri hauna kunge wakataura kuti uchazoda magora uchazoda chii. Saka mudzimu wanzi watobata chinhu unoenda kunovhara. Wabvara kudaro iwe semunhu aigozikana ndopakunotsvaga tokudi mudzimu nekushava zvinhu zviviri zvakatosiyana. Ushavi hwako unofanirwa kutumwa nemudzimu. Kana mudzimu usina kubvumira kuti ushavika unonyarara.
ukabata china mudzimu unokuvharira ushari hwako wobva watotondwa saka ndokwamazoona munhu akumhanya unobata izvi kuti zvinge zvinodzoka pakare iye anenge asikaita kushanda nemudzimu mudzimu unobva watofuratira kana mudzimu wedzindo usikadishini ndakamirirawo masinata anoshandira muri makomo ndatambura ngekuona maprofita maprofita anouya nemagemenzi yatisimbisireiwo ndiko zvinoitawo profita ireivo boti tisanai madzibaba kunyanya jeke sionzi vanhu vavo trade tisanai kurapa kunouya kwega kuti umwe muntu endi kumukirwa akuizwa kumanikidzwa akuizwi zvokuti ndoda kukambira inini ndakaende kuona mata kuzviratidzo 10 years ndiri kuzviratidzo but zvakaramba zvikati aiwa handisi kude kuti uite zviratidzo toda kuti uite murapi indigorobori pakonda zvisiri zvefeki toziva munhu wese asi vanhu maprofita please tapota vakuru we tidetserewo ngenyaya yemaprofita kuti vanonyepere kuti kunyanga hwedu hufe kunyanga hufe isaramba nekuti unouya chiti mbuya ndipei chakati kuti ini ndoti handirapi zvakadaro endi nandipi munhu nemagemenzi kunyanga ndine zvese zvakawanda zvokurapa ndiri pavana asi zvakateerwa ngegwara kwaro kuti zvono kurapa nevabereki veiziya nekwandakaroorwa veiziya ndozvetinoziya zvekurapa aiwa kuti waya kuti mbuya waendipewo chakati kuti wakapfeka magemenzi ayo tofukidzwa ndiromuka haya maprofita please tapota tibetsereiwo toni kurapa chendira kumira nditava ngechekuti kana uchida kuti nyasha dzimhare pauri zvekuprofita kuti jeneri chaivo chekuzvirimo kana paine vari muno ngavaende vanotsanya vachichera kuti jehovha ndoti mutaure chokwadi nenini wozvausangani nazvino kwozouya vari kutsvage mari ndo vari kunyanya kutora misoro yemagora kuda kuti kuda kutsvaga ufumi asi kana uri kuchiune musoro wegora dambudziko una rino kuchasiya mbuya uri pakudambudzika nekuti uri kutsvaga chii zvemudzimu wavo zviri zvitarako ngatifambei mumadzinza edu tichira kumuzinati wekuchechi ngatisvikei kunamata kudenga kuriyo handiti matimurapire unosiyana ko kana paine wakawaya waina nasekuru wairapa nemushongu nemusoro egora handiti wamwe wati musoro egora unorapa handizve ndabvumirazve mati musoro egora unodini asi ko kana sekuru wari pamunhu wabuda nemushonga wavo waishandisa musoro egora yo uchirapa zvakanaka zvisina mashati pane chakaipa here nemakore vamuna 1986 handina kumbobvira ndakashandisa mushonga webhora handina kumbobvira ndakaita chiprofiti chekunyepedzera handinaba ndinonyatsotaurira munhu zvazviri izvozvo achizvidayira takakura tiri muchipostori tikaberekerwamo tikaberekawo vana vedu asi hatina munhu watakambonyepera kubva izvozvo kusvikira izvozvi saka vanhu vari kunyepera variko nekuda kuita mbiri yekuti ndinonzi ndinoziva inini zvangu pachangu ndikaswera ndiine vanhu vairi kana munhu mumwe chete ndichiita nemazvo handidi mbiri ndinoda mbiri yaMwari ndinoda mbiri yekuti vanhu vanoziva kuti uya vanorapa zvechokwadi vanozouya nematendo Mwari wacho vanozviziva futi handifiki nenzara anoita zvekuwedzera uya anotambudzika nekuti anoshaya dhora rekutenga munhu pamberi nekurapa pamberi nekurapa pamberi nekudzidzisana asingaziye tida kupindura pabvunza mbuyama hatisi kuramba kuti unogona kubudirwa nasekuru kana kumbuya vairapa nenzira dzisina kurapa vanogona kubuda pauri vaitwa nekurapa nemusoro mugora vaishandisa nguva yavo agona kubude pauri ndine nyoka iri pakati saka isu ndisana chiremba ndobe tinenge tichizoti isusu kuna anenge achikusosera wacho kuti mudzimu haungobudi wega kune vanososera kuti mudzimu ubude ndo panoti panobviswa dzodzi mbereka
ziya zvakashata ziya zvaisobatwa newe wachari bude pauri dzinotukirwa zvoganhurwa posiya posara mudzimu wakanaka wakachena wochirapa. Mudzimu unotaurirwa nokuti mudzimu hausvisi kuti haisi ngozi, uri mudzimu wako chaiwo chaiwo, haufaniri kuzvibvunda kana kuhuta kutaura ngemudzimu wako. Angawasahwira uya anenge achisosera uya anofanira zvekusununguka kutaura zvine mudzimu wako wabude pauri kuti ndiye ari kusosera sahwira. Hafaniri kutya tikatopanaya kutuka kuti makuda kurapa nemwana uyu hazvakanaka, asi ichi neichi nechatini ichi neichi zvoganhurwa. Zvava kana ari munhukadzi abudirwa mushano waridzi tinokuva tine simba rokupupura kuti ndinogamuchira mukadzi wangu abudwa newo kwake apotora newo kwake, asi ini handidi zvakati nini vanambuya yaive nemashaya opfambi andatete yaive nemashaya akadai inini handiwo handi mumusha mangu chinoda ndira zvinhu zvakadini zvakachena zvinorapa zvinounza wopfuma zvandingarambi pfuma zvinoida hatide pfuma yauye nenzira dzakadini zvakanaka. Saka uzoti sekuru aira pane musoro wokugora pakuti ndide kutedzerawo sekuru aira pane musoro wokugora wakupinidza mweya isikana kuti isina kunaka unotukira zvoganhurwa. Pamusoro wembuya musati mataura nditi ndibati nditaura. Musoro wegoro ndoda kubata. Kana mechizonditeerera techizwa ana sekuru echitaura. I'm not supporting, but ndoti tibatsirane handizvo. Warwiwa irwa hondo. Waizi wamwe wacho waifembera nemusoro wegura kuti ngatiende takadai. Apa musatsiki, apa endai makadai. Hunge wasanganiswa nemushonga wakanaka zvichienda kubatana pakati handizvo. Isusu taakurarama izvozvi handizvo. Tisu taakushandisa mushonga usiwo une uromba kusanganisa nemushonga wegura. Mosiya mushonga wakanaka handizvo. Ndizvo kaizvo. Zvobatana handiti. Saka handina kuramba kuti mushonga gora harirapi handizvo. Handina kuti gora rinorapa ndizvo. Asi ndati raishandiswa nemushonga wakanaka. Rofembera hondo kuti ngatiende ngatibire gorongoza ngatibire napo handizvo. Riri kushanda kai handizvo. Mechiteera kune wanoziva kana kune wanoronza. Saka isusu semhere dzakurarama izvozvizvi tisu taakusanganisa musoro wegora nemushonga usipi usiwo zvobva zvaita makanyanisi. Nekuda kwekuti dzimwe dzenguva umwe munhu unogona kuti muprofita unonge echinamata asi unenge echitonetswa ngeshai rambuya emumvura rinenge riri panyama yake. Aneswa ngeshai rambuya emumvuraya obva ashaiwa munhu unonyatsomutsanangurira kuti mbuya ako anoda kudai, mbuya ako anoda kuzwa adai, atengerwe kana kuti aubikirwe doro kuti vadzikame kuitira kuti vari muchechi tisazoshanda ngezviro zviri kuti shai nemweya mutsvene. Saka pamwe iye unonga azozwa kuti mbuya ari apo anokona obva ati ngandimboendawo ndimbobatsirwa shai riri panyama yangu riya kuti ridini ridzikame ndisaroone mudzimu unoera. Mubvunzo wandiri kutobvunzwa hangu. Pamusoro wabereki dai uya akanaka dai ndisina kureketa izvozvo. Uya unoti mbuya ndisimbise magemenzi yangu. Une mushonga here wekuti ndeiprofita kudai ndeipinde mudariro. Vakadzi vayani vanouya vaya vachiti ndimufundisi vauye nemari yakawanda ndione kudini kuraramisa mhuri yangu. Ndo zvaanonga echitaura. Zviri murapi wamene yacho kutamba kutori neanhu akawanda zvine zvikumba kwangu vakandivhira vanokwara vendinorapa ngei shai rangu ndinorapa kana vendu vanondiziva vachamuruka veipupura zvendiri. Saka ndiri kupupura kuti musaita uprofita hwechipiri kuti unyanga munohuda. Isu kwedu kwatinonamata isusu mweya mutsvene kana uchigara pamunhu uchitaura ndizvo ka tinovheta. Mweya unotodini unovhetwa. Ari abambo kana kuti amai vakaya vakatakura zvavo zvavakatakura zvavo zvokugadzikwa kwavo tinozviramba tinokugadzikai pai pasi nekuti tinenge tichiona kuti hamusi kuita zvemweya chaizvo nekuti zvemweya ka haudi simbiso. Simbiso yemunhu wemweya ndeyekuenda kugomo chinotsanya chinamata ndizvo ka. Kana wapinda mubango tanga wakudza zveimomo usaita opposite woenda wanamata zvakadini zvakanaka wabuda mupi ukasvika mune machira siya machira echii zvinomwe akapindamo makuti ndawana chipo wautora jira nemunhu.
vakapindemo mandoona chipo atora tsumbo yemunhu mamwe vacho ndovakutoprofita nengozi dzakasiyiwa mapapu ndizvo saka dzimwe nhambwe munhu aona kuti chiprofita hapasina mangozi atanotora tega tuyakweyakeya ndo paanoya kwenyu manje akuda simbiso ini nangu kana ndatoya kwenyu ndingatode kutogadzirwa zvemusha mangu ndizvoka ende kuti pandiri panapa ndine rudzi ndizvo nditori nerudzi ndine mutupo ndizvoka kana zvandinetsa ndo zvandinoya nani nazvo ndizvo pamwe kunziwo pamwe pamwe auya ndiana anga ana asekuru ndizvo zvino zvachitiwa da kutiza kumasowe asekuru ari kudhodza pando ari kuti haruna kwaunenda uri kutiyondorera masowe asekuru ari kudhodza pando ari kuti haruna kwaunenda ndo patinoti munhu unototendedzwa kunzi bambo bvisai gemenzi chimbene munogadzira zviri kudini ndizvoka kana maraiti mozodini mozodzoka monamata ndizvo kana isusu kumasowe hatibate munhu musoro ndikakubata musoro kudai mweya muchenoka ndiudza kuti munhu haana matu unofana kuita mwanga totokutaura kuti amai sumukai pano hatipenyu panapo kwenyu ndekupi dambudziko rapo nderekuti vamwe vanhu vanokoka vanhu kumasoro nenyaya yekuti achiva chipo chiri pamunhu ndizvo aona kuti pamwe ushayi uri pari kana kuti pamwe nemudzimu uri pari unorapa ndizvoka une mari wautochiva mudzimu wemunhu yayo but munhu yaya ampodambate zvinoenda kura 2 to 3 years wofa nenhamo munhu yaya uri kumanikidza kunopfeka gemenzi chiri chete hazviko munhu yaya ngaenda nodini ini mukaona ndiri wengirozi ndikasvika kudare kwededzera kuti bamba ende munotsanya ndemunodini unotsanya taurirai munhu chokwadi nyaya iripo ndekusataurana chii chokwadi saka mumwe munhu zvinototaka nemumwe munhu haangotanga kuya kwambuya chete ane kwaakabhenda akatozvidini akazviitirwa saka chato chijairire ndochokwadi cho maita paworkshop tine madoctors andidika sekuru mutanga vekuzinatakunoziya vakashaida siyema vakasvika pakubvunza madoctors kuti ndoda kuti mumbonditarira kuti pane pang'anga here pamba peng'anga pasowe pakrau hatiti pakliniki yaebaliste pamakavata paine mocha vakamboona osemusina mamocha kuvavarira utano hwemunhu handiti kuti upenyu hwemunhu munhu aite zvakanaka but tikatarisa kumahospitals kune mamocha handiti and you find kuti imimi munhu akafira pamuri afira pang'anga afira pana hebalist afira pana distribute aineta nyaya iwo imanika posta vakasvira ratunduka hai korina nepanews nepanews zvinenge zvatoendaa asi kumahospitals kuri kufiwa everyday handiti zvirikudero vane marekodzi ari kutaura vane mamochari vari kuisa zvitunha imomo handiti saka isusu chatiri kuvavarika ista rakanaka handiti kuti zvinhu zvedu zvinge zvichienderera mberi pane nyaya yakambotaurika pachina dr paririnyatwa kuti vaida kuti kumahospitals tiitewofanika zvakaita ana korea china india handiti you go to a hospital you choose kuti uda kuenda kumodern here kana kuenda tradition handiti ndo zvavari kuvavarirawo kuti muno muzimbabwe tinge tichisvika ipapa handiti but nenyaya yekuti tiri kuita kunge vanhu tiri pacompetition varapi vechivanhu maprofita nechichi handitika nemadoctors chaivo chaivo handiti zvandataura zvezvekuti imi mukangonzi mune chamakanganisa chiti penyu chete mapurisa atodeidzwa nevenhau vatodeidzwa kuti yaimuona muone zviripa handiti saka isusu tiri kuti ngatirape zvakanaka kuti zita redu riite sei ringe riri zita rakanaka ringe riri zita rakanaka chii zvinenge zvinzi zvikwambo zviri kunokandwa mumvura saka vaiti hakuna zvimwe here zvinokwanisawo kuitwa nevechivanhu kana maprofita kuti vasakande mumvura mazviri kushandiswa koya zviya zvekunzi zvepamhararano ibelieve tese ndofunga tinozvibvuma izvo zvekunzi ndikanzi ndine zvandabatsirwa ndonzi ndanoitirana pamhararano handiti asanzi ngatiyeuke kuti fanika toti kumaruzevha vana vedu vamwe vasati vaita zvikwanisiro zvekuenda kuchikoro vanogona kunge vachitofamba netsoka vasina bhutsu handiti asvika pamhararano paya tiwana tudiki tiri kumhanyisana pakakandwa tsono pakakandwa chii zvinobaya ipapo kana rezi handiti takutokanganisa vana vaya pamwe reza dziya pamwe dzakashandiswa kune munhu ane chirwere reza yaya yakucheka mwana waye atobatirawo utachiona saka hanzi dai tachengetedza munhu wedu nezvinhu zvedu mashandiro atiri kuita kuti zvinhu zvedu zvinge zvichishandira mune zvakanaka pekupedza sera ndofunga ngomadiro edu funga vachataura panyaya yekuti kana tichida zvemisoro yemabhora izvi nekuti vamwe vacho muri kuita zvepoison handiti hauchauraya bhora wani wakuuraya akawanda but iwo uri kuda wani saka isusu tinenge tichikurudzira kuti vanhu vaine malaisensi ndofana kutaura nasekuru avare kana nasisirwoti kuti isusu mutemo wedu
kuti MBC ndofunga Mr. Kanoda wita ungandi witnessire admin wedu kuti isusu tiri kuti kuma workshop tinoda kufamba nevanhu vari kutora malicense nekuti ndivo vanhu vari kuda kushanda zviri pamutemo, vanhu vari kuziva kuti zvinhu zvinenge zvichifamba sei. Saka kana uine license hazvikunetse kuenda kune veparks, kuenda kune wildlife kuti uda unotenga angava matehwe auda kushandisa, angava vamwe vanoti kana anzi ganda reshato, handiti nekuti mukabatwa muinazvo musina kuzvitenga ikoko handi yatomboshandi munozviziva kuti wakutosungawa kuvharira. Saka kana uine mapepa ako anenge akanaka zvinhu zvako unozvitengawo negwara rakanaka maita basa zvakawanda.